ndipe yambiro kuna Minister Daniel Garwe nevose vangada kuzotevera mashoko akataurwa na Minister Daniel Garwe. Inzwai Minister Daniel Garwe kuyange mufarisa zvakadii, kuyange mari yonaka zvakadii, kuyange chigaro chamukagara chonakidza zvakadii, musafe mafananidza munhu wenyama naMwari vari kumusoro kudenga. Kuti muvepo zvamuri nhasi ndiJehovha vakakusikai. Hapana munhu akasika munhu, asi ndiMwari vakasika munhu. ndiMwari vakasika denga nenyika, zvinobhuruka nezvinokambaira, nzizi, hova, miti inotipa oxygen yekufema. ndiMwari vose vakasika zvose izvozvo, namakomo ose amunoona ndiMwari vakazvisika. Ndiri kutaura nyaya yemusiki. Ndiri kuti musiki akasika denga nenyika nemunhu wese ari pano panyika. Saka musafananidza munhu naMwari. Musafema kafananidza munhu naMwari kuyange mufarisa zvakadii. Mwari vari kumusoro kudenga havana kufanana nemunhu. Hatifananidzwe naMwari kuti tisvike pakuti nhengi akafanana naMwari. Mashoko iwayo kana maigona kutaura zvekare, rivhesai mashoko enyu. Muudze chita chevanhu kuti vedu ndakakanganisa, ndakataura zvisingatauri, ndakafarisa. Kuda Mwari vangaita nyasha nemi vakakuregererai. Vagare kwamakwenda kunonyudza manje. Isu tinotaura nokuti tinoriparidza shoko racho iro riri. Tichimira pamberi pevanhu ndichiparidza shoko raJehovha. Kuti Jehovha mukuru. Akatipa mweya wekufema mahara. Akasika denga nenyika. Zvese zviri pano panyika ndiye akasika. Nemunhu wacho ari kutaura iye ndiye akasika. Asi munhu anomira pamberi pevanhu achitaura kuti nhengi akafanana naMwari. Be warned. Minister Garwe, be warned. Kwamakwenda kupa kunyudza manje. Ende mukanyura hakuna anokutorai nekuti ndo Mwari vanenge vakunyudza ikoko, hakuna anokutorai. So be warned. Zuro ndizuro. Takayambira auta washe. Tikavaudza kuti kwamakwenda kumakutambira kunonyudza. Vataura exactly mashoko amataura iwaya yafuta. Vakazodzoka vamunhu vakutaura zvakanaka. So be warned. Tingafarisa tichidya mari, tichidya makeke, tichidya zvinodyiwa nemuromo. Tichigara maofisi edu akanaka. But tisafananidza munhu naMwari. Zvokusvika pakuti ukatuka nhengi watuka Mwari. Kusvika pakufananidza munhu naJehovha akakusika. Kana muchindinzwa vaGarwe, batai mashoko aya. Kubva nhasi zivai kuti kuna ari kumusoro kwezuva akakusikai, akasika munhu wese pano panyika. Kusapota munhu hamurambidzwe. Munhu wese ane sarudzo yake yekuti ndoda kusapota nhengi. Hazvirambidzwe izvozvo. That's democracy. But not to the extent yekuti munosvika pakufananidza munhu wenyama, a mortal person, naMwari vari kumusoro kudenga. No. Don't ever do that. Be warned.
mukatamba na Jehovha muchidai makuparara. Munoparara rakacheka nyika, zuva rakacheka nyika, munoparara. Ndoda kukuudzai vagarwe, imini mhuri yenyu munoparara. Mwari vari kumusoro kudenga havasina kutamba navo. Dei Farao ari mupenyu, maenda munobvunza Farao, nhai Farao, ndakanzwa kuti Jehovha anopenga, aikuudzai Farao kuti Jehovha haana kumira mushe, anotsvaira mhuri yekwenyu. Akadispacha ngiro dzake dziri kumusoro kudenga, pane hwani inopenga inonzi Michael, akaidispacha pano panyika panofiwa. So be warned. Otherwise muromo wenyu unomuka wakavharika usingataure. Otherwise ruoko rwenyu runomuka rwakaoma musingagone kugunya. Otherwise dumbu renyu runomuka rakazvimba. So ndiri kuti kana mukafarisa sei musafananidza munhu wenyama naJehovha uri kumusoro kudenga. Never do that. Kunyange rikabuda zuva rikachinja rikadii, musafananidza Mwari nemunhu kuti uyu ndiye Mwari. Mune shuwa? Kana muchindinzwa musaite nharo nemashoko aya. Handikuzive vagari, imi hamundizive, but mashoko enyu amataura ndo waita kuti ise message ishi. Hatitaura zvakawanda wanda, hatiwanzotaura zvakawanda wanda. Kwese kumungabate bate, asi pamangobata uyu Mwari uyu akatisika uyu, ndo pamaira asaipa.